Tinokodokesai muMabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno waGunyana, mazuva anosvika 460 469 pachirungu. Ayo Jobhosikara andogara mujerehwi kubuditsiwa kana kupiwa bhero. Zvabva zvatopa kuti Morgan Komichi aende kuna wamunangarwa achikumbira kuti wamunangarwa waite kuti Jobhosikara abuditsiwe nobhero nokumatareko. Heno mabi yangu zvakaita kuoma. Kaitinenge zviri munhau dzanyasi. Fata Fidelis Mukonori watanikiwa pachena kutoti wanonyepa munhu anoreketa mapwapwa ega ega mukuita kwawo. Ipapa zvaburika pachena nonyaya yomureketo wagoita katomokanyai naTrevor Ncube. Pese waindoreketa zvibodzizvo zvokutoti aiwa kwai wachambisana wamunangarwa anga wapinde murumu mubodzi wagogare waita katomokanyai kusvikira zvinhu zvanaka nokutoti zvinhu zvese zviri kuitika zvizvi inyaya yekutoti wari kutadza kumugwanana. Koka kuti sarudzo dziri kutekedziwa zvinhu zvakareketiwa nevamwe wese ari kudii kuzvireketa. Wokubasa kwache Catholic Bishops for Justice wakatoreketawo pokare kutoti aiwa sarudzo dziri kutekedziwa zvinhu. Saka iye ari kuzviboyepo zvaari kureketa heno, asi zvaburika pachena kutoti aiwa kubvira even pakabisiwa waMugabe paye agoreketa pachena kutoti kwai waMugabe wari kutobva wegani wachitozvidira wega zvokubvapo pachigaro waribe kumanikidziwa. waMugabe makawambwaka wachireketa wegani kutoti aiwa zviri kubhowa ndakabisiwa pachigaro zvisiri pamutemo. Heno mabi yangu munondozvionera mega zviri kuitika zvii. Uya meya wekubhindura akasungiwa nemapurisa zvinonyadzisa uya paipapa agonzi nyaya yebhero yache ichagozwika kudareko zuva rechimakumi mairi nopfumbamwe mumwedzi uno musi wechishanu. Tikaitigona kuti zvinenge zvichitekera sei tikushira kuti iye Jacobho Kwature abuditsiwe mujere nokuchimbidza. Tiri kufara kuti madzibaba oshanduko ropachitupa ndiGodfrey Karembera kwai wabuditsiwa watakanhuwa mhosva dzese. Tiri kuzvitenda izvi, tiri kuti makorokoto dai zvatoenderera mberi chaiko. Wakuru wekanzuro yeguta reHarare wari kutonga wakapinda kuno yano wagoreketayo kutoti tiri kuti mumazuva 100 ari kuteera ayaya taakuda kuti titande kubva tatokunhadzirirai guta riite kunakidza. Kwai mvura ichange yakuboyeka, manyara anenge atakuhwa kubva munzvimbo dzese pokare nokutoti dzimotika dzomanyara dzinenge dzakutakura nzvimbo zviri nani kupfuura izvo zviri kuita. Wagoti iwo muguta gurumo wari kuda kuti waitei kuti manyara ese abisiwe pokare nowanotaya mapepa wachitanda kusungiwa ipapa. Zvoutano kwai makiriniki akufanira kuramba achienderera mberi nokusenza zvisvinu wari kuda kuti zviitike zvakanaka. Wagoti mumazuva 100 ari kuteera ayaya wari kuda kuti wanhadzire pokutengesera pomisika yewanhu wari kuda kutengesa misika panosvika churu chibodzi no500 1500 pachirungu. Tikaitione kuti zvinopera mushechere ipapa wagotoreketa wakatoti tikuda kuedzera pokare kutoti basa ari kutora mari kubva kuwanhu wabhadhare mari rienderere mberi. Wakati pokare wari kuda kuti kuseenzesiwako mahofisi omumatunhu akasiyana siyana kusimbisiwe. Tikaitione ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Tinenge tichikunyepai, tiripo kukunyepai zvinenge zviri kuitikazvo. Nyasi nyika yese yamukirira kundombwa wamunangarwa wari kureketa kuti anga ari mabharani mukuru muhofisi maomo Dr. Misheki Sibanda kwai wasiya basa wakabva watsipinziwa Martin Rushwaya kuti ndiye anga ari kuwateedzera kuti ndiye achiite basa rawo. Ipapa kwai wangowasenza makore 20 chaiwo. Rekaitionekwa zvinoenda mukandombwaka zita rokuti Rushwaya mafunga ini rietaka. Ndosaka achikwanisa kutakanwa achibuditsiwa hache koka ndo wari kutonga. Rikaitirambe takaringa ipapa. Manyadzo anonyadzisa burika nyasi kutoti kwai mumwe mutedzeri weGurukota anonzi Marapira akaenda
kuzaka zakayo pakati Zaka Central, akabva aenda koisa kachigubhu kachigubhu ka5 lita ipapo, kwaiko kuti vanhu vagoshambe manja kuitira kuti chirwere chomanyoka chireke kugotekeshera. Kubva atoti nditorei pikicha ndichiita izvozvo. Warume aidi, zvinoita kunyadzisa chaiko. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi. Wamunangarwa nehurumende yavo izvezvi vari kuita kudokerera, vari kureketa kuti kwai tagovhura mugwagwa unoita makilomita 446 pachirungu kuti isenzeseke zvakanaka, dzimotika dziribe kumanikidzirana. Apawo chiri kunyadzisa ipapa chavari kutadza kureketa nezvacho kutoti makilomita aya agotora makore 10 noribodzi 11 years pachirungu kuti apedziwe. Apa mashanu yacho ndiwo ngo vari kutonga wachitonga kutonga. Heno kuti kutonga kwacho kwaitongeka sei zvakaita kunyangarika zvakadando. Tikaiti rambe hedu takaringa, asi zvinoita kunyadzisa chaiko. Mapurisa omuZimbabwe hwendo huno idi pakaita kunyangariwa. Vari kureketa iwo kutoti wagosunga vanhu vanoita zviuru 40 49,000 pachirungu. Yei kwai tiri kusungira vanhu zvakasiyana siyana, kutekera dzimotika dziribe mutero, pokare nokutekera nedzimotika dziribe kuita zvisvinu, pokare nomushikashika nokuita zvimwe zvakawanda wanda. Pakaita kunyangara. Apa munondoziva kaa kuti mapurisa okwedu kana vari kuti mushikashika, chero iwewe ukatakurana nehama dzako 4 muri mumotika muri 5 maakutonzi mushikashika. Warume zvakaita kuoma chaiko, unoita kuzvisaya kuti sei zviita kudando. Tikaiti ngoramba takaringa. Kwaburika iko kuti kambani yeBitumen Construction pairi kuwaka mugwagwa kumhera mongundu waiwa boya chicheriwa choritiamu, pokarepo wafedegura rimwe gomo ipapo. Unobva waita kuona kuti nyika yedu idi lithium iyi yakaita kumwaiwa, kuita kumwaiwa idi tikutenda yawe. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei, kuti wakuru wenyikawo wachaiita sei nyaya yacho. Tinenge takaringa tichizokunyepai. Tiri kutoona ipapa vanokona kubva watochinja mugwagwa yokuti ureke utekaira nepauri kufanira kutekaira napo, utochinjiwe uende nopamwe. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinonge zvichipera sei. Kwaburika masoko kutoti wota magaya kwai ati ndabhuroka hede. Kwai mari yangu yaperera pakuwaka iyo nhandare yobhora yoyadha. Mabi angu, rekai tione kuti kubhuroka koko kurutekaira sei. Tinenge chindokunyepai kana paine zvimwe zvaburika. Apawo kuzimuseki wagoreketayo kutoti kwai vanenge waburitsa mapepa zviri pamutemo, vari kupiwa makore mapfumbamwe chaiwo okugara mujere. Warume kana padandi paita kunyangariwa, asi tiri kuzvitenda, tiri kuimba kuti zvichaita kuti zvinhu zviite zviri nani. Vanofarira zvomutambo kwaipapa woshoko festival, vari kuita shoko festival yavo izvezvi. Wointwasa vari kuitawo pokare izvezvi kusvikira zuva romusochi womugowera. Tiri kuramba tichitenda. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei, asi tiri kuti makorokoto kwavari. Tikaringadzo mari yonyika, mari yonyika yagwa pokare pakurema kwayo ichienzanziwa nomari yokuAmerica. Kureketa kwanyasi kwainayo wamangunja. Mari yonyika iri kutenga mari yokuAmerica ibodzi kana iyo yasvika zviuru 5,252 5,252 pachirungu. Ipapa wagotopa makambani nowanhu miriyoni ribodzi nozviuru 100 million pachirungu. Tikaiti goramba takaringa kuti zvinenge zvipera zvakaita sei. Ipapa tikatendeuka kuenda pasi rese kutandira muSouth Africa kwai kuno matunhu 5 muSouth Africa avhiringika nochirwere chodzihwa rohuku, zvokutoti huku dzinoita mamiliyoni 2 nozviuru 600 2.6 million chickens pachirungu kwai dzatogwarashiwa. Kureketa kwatiri kuita kuno pakaita kunyangariwa wakomana. Ukaona zvinhu zviri kunyangara kudarika ubva waziva kuti pane chiri kuitika chakanyanyika kunyangara. Kwaburika masoko pokare ari kuhwadza wamwe wokuti kwai mubvana anga ari muzukuru waiye Nelson Mandela anonzi Zoleka Mandela
angano makore 43 43 pachirungu apfa. Tikuti mweya wache uzorore murugare. Kuri kuitiwa nyahwa kana kunoisiwa mbuchiwayo kuribe kunyepiwa kuti ndokupi. Ticharamba takaringa hedu kwa zvinenge zvichienda. Nyasi pokare kuSouth Africa muJoburg wagochinja zita romugwagwa William Nico Drive kuita kuti utenziwe kuti Winnie Mandela Drive. Aiwa tikuti makorokoto kune izvozvo. Kaitirambe takaringa kwa zvinoenda. Tikaburuka kuenda kunyika yoKenya, mutungamiri wenyika ikweyo agobvumirana nowokuAmerica kuti agoise wanhu wache wanoita churu chibodzi kuti waende kunyika yoHaiti koita zvokuchengetedza runyararo ikweyo. Unobva waita kuona kuti wokwedu dai ZANU-PF wakareka uzviona izvi nokuti wanototanda utoti woKenyayu atengesa mutengesi chimbwa sungata nokudidi ndizvo vanokona kureketa izvozvo. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei ipapa. Wokumari wari kutonga masoja aye anakiwa manje nokujau chihonyika kam. Ipapa wakutotanda kureketa kuti sarudzo dziri kuitiwa mwedzi wakukadziwa tatareketa kwai kuno zvinhu zvanetsa. Waribe kureketa kuti chii chaizvo chanetsa. Unobva waita kuona kuti chanja chopfene wanakiwa nokujashukayo nyika. Rekai tione kuti zvinopera mushechere kana kuti wanazochinja chere. Ticharamba takaringa. Apawo kuBurkina Faso wabva watiyo tiri kudaba kutoti mamagazini nomapepa nhau kuFrance atekeshere munyika medu. Wakutoyarambidza kahondo kacho kakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei ipapo. Apa mukahatikidzwa manje kwaino Russia. Hondo yedu yekuUkraine ichasvika gore ra2025. Saka mabi yangu kutosunga chaiko kutokwinya. Kana muri kukura tusvasvaira chitoitai dzureita mugwagwa musvinu nokutoti pakaita kunyangariwa. Nokutoti kuti tichapona chere ipapa tinoramba takandoringira kuna yawe kuti zviite zvisvinu. Rekai tigumire pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.